Hello guys, makadi zita internet kwa SGP kana kuti sekuru kudo. Yes, taita udambu zikorema power cuts rikuitika nekuda kwa ma load sheddings arikuita all over South Africa. So kune ma clients edu atiri kushanda nao ora ane ma projects arikuno ku SGPTV tine urombo nekuti ma projects achanonoka kubuda nekuda kwe behavior irikuitwa nemagetsi. Tinotenda nekunzwisisa kwenyu.